The Southern African Development Community SADC Summit yonzi yoitika aiwa panguva iri very timed, yoitika panguva iri very critical munyika yeZimbabwe. Patinoona kuti mugari wese munyika yeZimbabwe ari kuda kupetitiona, ari kuda kuprotesta pamusoro penhau dzekumashure, tichitangira pama2023 fraud elections totevera panhau dzema-human rights violations. Sandapinda mashuka anobuda togomzora nhasi nodobva subscribe or like turn on the bell icon. Tichipinda mune handamonyogwa muchinzi the impending SADC summit, which will be held in Zimbabwe on the 17th of August, has generated a tense political environment in which there is suspicion by the government that the general population, democracy activists and opposition parties are planning to mount street protests to express their grievances against the disputed 2023 elections in the shrinking democratic space under Emerson Mnangagwa. Panapa tikuna kuti mugari wese munyika yeZimbabwe kubva citizens, democracy activists, union SADC, human rights defenders, vese vanomirira human rights nevakomana veopposition vari kuplana aiwa kuda kuita zvikukutu, kuda kuita zvikombe. Panapa tikuna kuti this government yaED Mnangagwa yava kutya nekuda kwethis crackdown. Panapa vava kuita kutora measures ekuda kustopa vanhu, but tiri kuona kuti these guys nekutya kwavari kuita vari kubva vacapture vanhu vese vanoona kuti mathreats avo vobva vavaisa musungwa vozovareleasa aiwa kana summit yazopera vaona vaatena zvavoda kuatena. Panapa tiri kuona kuti chii zvingaitiwa. Tiri kuona kuti yes, vanhu vese vari kuda kudemonstrata, but tiri kuona kuti ED Mnangagwa abva aresponda ndobva adeploya vanhu vake, but tiri kuona kuti vanhu vazhinji vari kuti musi wa17 toda kukonzeresa, musi wa17 toda kuita kuti tizvimiririre sezviri kutaurwa nedzimwe nyika sana South Africa, vana DA party. Hatiri kugara munyika yeZimbabwe, the only way yamunokwanisa kuwana rusununguko aiwa kutongozvimiririra, motongomirira kodzero dzenyu, motongoprotesta. Kana kuchirohwa vanhu munotongorohwa, asi muchiziva kuti maita zvinoita kuti mukwanise kuwana rusununguko. Zvotudzai mafundo enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, sauna subscribe or like.